ine vanhu vonzi rest assured neanother faction iri kuonekwa kunzi iri against Zvikananda, iri against 2030. Panguva ino achiti VP Costa Nochwenga anozivikanwa kunzi is the automatic successor, aiwa, will be the next president. Panguva ine vanhu hope noda kuti VP Costa Nochwenga is going through a lot. Muchimuona akamira kudai so akasimba, ende panguva iri kunyatso kuonekwa kunzi VP Costa Nochwenga panguva ine vagina popularity, and panguva ine ari kuonekwa kunzi support yaari kuwana iri kudoshamisa. Zvainoda kubva subscribe or like on the bell icon. Panapa makomicha mudanyora chiti, dear Zimbabweans, to those who wish to see our principal Vice President Chiwenga as the next president in 2028, please rest assured it will definitely happen. Don't be deceived by those who say Zvikananda has money and their influence will help them sideline Chiwenga. Of course, it might cause some problems, but in the end, our principal will prevail. Remember Smith and his white government had so much money, but they were removed from power. Also remember Grace Mugabe used to have influence and controlled party structures, but she was humiliated, just like Smith is to repeat itself for these corrupt politicians who want to sideline VP Chiwenga. Don't lose hope, comrades. Thomas Kwambira toka pana komichi aitaura pamusoro paVP Costa Nochwenga achiti aiwa, panguva ine zvakatomboitika, it's more like history is repeating itself. Zvakaputika panguva yana Smith, panguva yana Mugabe, panguva ino ndo zvakuda kuitika again. VP Costa Nochwenga kunyange achionekwa kunzi aiwa havaflaundi mari kana kuti havana mari yakawandisa yekuti vange vachibraiba vanhu kana kupower recontrola mastructures, but kuonekwa kunzi and people vari kuya vachiti he will prevail. Imbotidzai mafungiro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi. Binakomesi kushemedudza mafungiro enyu, so subscribe or like chitwa